Tinofara kusangana sana baba pamazuva ekupedzisira. Tinotenda nekuuya kwataita. Hapana anoramba kuti zvinhu zviri kuchinja. Zvamaiziva kare asi zvako. Things are changing, handiti? Kwete munyika bedzi. Even nemuchechi. Saka because tiri kutaura zvinhu tiri muchechi, tichabata mamatambudziko atiri kusangana nawo tiri muimba yaMwari. Rimwe dambudziko ratanaro nderekuti vanoreva nhema vawanda kupfuura vanoparidza chokwadi. Saka vanhu vanouya vachinyeperwa kupfuura zvavanofanira kunzwa kuti vaite yatiri kuti isusu necessary preparation. Jesu anoti bofu haritungamirire rimwe bofu nekuti Yesu achawira pai mugomba. Saka mukapinda pachechi pamunotungamirirwa nebofu maparara. Mwaona ndikutaura? Kana elder wako ari bofu mapera. Mukaisa munhu ari amo leader asingaone maparara. Mbodaza baba ari pedyo newe wotimira kudzungaira shamwari. Unopera. Then now, because we have a crisis, that's why muri kuona mafeminist ari kutora chance. I don't know kana muchiziva anonzi mafeminist. Unomaziva mafeminist? Vamwe havasi kuziva zviri kuitika. But titori necrisis kwete munyika bedzi. Even muchechi mafeminist ari kutora nzvimbo. Kwane vakadzi vakuda kuita varume nekutora even position yevarume. Bhaibheri harisanction kuti mukadzi anofanira kuita elder kana mukadzi anofanira kuita pastor. But now because varume watinawo iko zvine zvari wiki vakawanda, vakadzi vakuasuma mapositions even when you go into the world. Ena anotaridza kuti vakadzi vari kuita zvemabhero iko zvine zvevarume vantu vakadzi. Vakadzi ndo vari kutora vanoita zvemabhero, business remabhero rese ndere vakadzi rea. Ukapinda mutown vane mashopu ese mabhotiki, tumashopu tose tiri kuvhurwa nemafoni. Vari kutungamirira vakadzi, varume havapo. Muchechi it's also said kuti even hakudzidzisa profesi wakadzi, varume havachazive chiprofita iko zvino. And statistics dziri kuratidza kuti panyika hapasina varume. Vakadzi vakawanda generally kupfuura varume, vanosikwa vakawanda kupfuura varume. Ukatarisa tane 7.8 billion people now, 4.8 yacho vakadzi, then the rest varume. Kureva kuti vakadzi vagara vakawanda kupfuura varume. Ukatora varume avo ukaisa mupercentage ye 100%, 40% yacho yevarume ivavo iri kumajeri. 40% yevarume ivavo iri kumajeri. Imwe 40% yacho varume vanorwara nepfungwa, either nemadrugs or nestress. Vakurwara nepfungwa pasara 20. Pa 20%, 10% yacho varume vari kuti hatisisiri varume taavakadzi, anonzi matransgender. Varume vanongofuma vachiti handisi murume ndiri mukadzi, ndakazodiscover kuti mandiri mune mukadzi arimo. Tasara tine imwe 10, 5% yacho pa 10 yasara varume vanotisa hatirore, tinogara titega mafata. Hamene zvavanonge vachingoita vari wega vari kakuboka vachitenderera. Imwe 5% yasara varume vari mudzimba vakaroora asi vanorohwa nevakadzi. Iye akati ndiri musoro wemba, mai vanoti ndiri bhareta racho. Hapana chaanotaura. Hanzi mufundisi akataura ka pane imwe chechi akati varume vese vanorwa nevakadzi mhanya muye kuno mberi. Hanzi varume vese kusumuka kumhanya kuya kumberi kuno vachida kunamatirwa. Makasara 1 mucongregation. Hanzi pastor akabvunza kuti ko imbaba masara tiudzei kumba kwenyu muri kuzvigona sei? Sei musina kufamba kuya kune vamwe? Hanzi akadeedzera murume akati pastor, ndatonzi namai ukasumuka ipapo hokoyo. Ndinamatire ndiri kuno. Hapaite baba. Unoparara. Tarasa murume ari pedyo newe woti uri pamahwani shamwari. Wakabatwa. Havapabude ba. Ende ndira kutaurirai now zviri kuitika nezvokuti pamune musipo paya vakadzi vano masocial media, kune vakadzi vakamuka iko zvinezvi vanokocha vakadzi vanonzi vanatete vepasocial media vanovakocha. Ende handinoona kuti tiri kurarama ine generation where sex has been modified. Bonde riri kuita sekuti kune kwariri kuitwa zviri nani kupfuura mumba mako, kune vari kuri advertiser. Ende varume vakawanda iko zvino even muchechi vahakira mweya chipfambi nekusatendeka ndowawa upenyu hwedu. Because bhuku raProverbs rinoti mukadzi, Proverbs 9 inoti mukadzi akaipa anopupira
anogara pamusoro weguta achiteedzera pano anopfuura achiti, pfuura nepano nekuti mvura yakabiwa inonaka. Stolen waters are sweet. Chingwa chinodyiwa pakawanda chinotapira. Bonde rekuita usiri mumba mako uchirwa nevamwe vakadzi roita sokunge radirwa shuga. Saka nyika iri kuadvertisa zvinhu izvi. Now, maprinciples edu atinofanira kuti uphold as Adventist have also fallen. Why do we have many weak people now? Many weak men. Then also we have another question. Why most of our Adventist men are poor? Why most of our Adventist men are poor? Most of them. Havakwanisi. Even kuriritira mhuri dzavo. Ende nyika iko zvino izvi yaanana dread man. Hamoza magame akuita nenyika. Because isu tiri kusiya principle yaMwari tichiteera mafeminist. Mafeminist ndiwo ari kuti vakadzi vedu ngaende kumabasa. Vakawanda tiri kuchengeta nevakadzi panavo. Mukadzi wakaenda kubasa ndiye anotambira kupfuura iwewe. Hauna chauyi nacho. Tarisa murume ari pedyo newe wanyarara. Uda kuudzwa uzi chii? Unochengetwa nemukadzi. Uchiti hadzi economy. Mafeminist ndiwo ari kuti vakadzi vaende kumabasa. It is not God's order kuti mukadzi aende kubasa. Kana mukadzi achienda kubasa anoswera newe pabasa rako. Because mukadzi by creation is a natural. Akanzi mubatsiri wako. So he must nurture you because mukadzi iye pakusikwa kwake in natural. Anofanira kunurture zako chona vakadzi vasina kuroorwa ane something chaanoswera achinurture. Zaidha ane kambwa kanofamba nako ndoko anenge achitariseka kwa achikafidha zenechara. Saka mukadzi akaswera nemurume waanoswera naye anoswera achida kunurture murume yeye. Pane waanoti boss uya. Boss ane simba, wakadzi wanda power, wanda fame. Wanoswera achimunurture akamuona kole yakadai chef chimugadzira. Ende kumaindastry kune hondo kwakaipa kawo. Mweya waMwari uchiri wakabata. Ukatsunuka mweya iwo waparara. Mumwe wacho ari panapa. Ari kunyenga kumaindastry ko. Musawada futi. Kunyenga mukadzi womunhu. Ende zvinonakidza ka. This world iri kusimudzira vakadzi kupfuura varume. Why most Adventist men are poor? We are losing even my principles are clear. Atinowana Bible. Number 1. Zviri clear kuti murume paanosikwa Mwari anompa munda. Ndo stage number 1. Arisi zano raMwari rekuti mugare muti mastenzi. Hai mama ndiri kutaura ndega manje. Arisi zano raMwari rekuti mugare muti mastenzi. Garden rako riri Pick n Pay. Ndoma unotenga madomasi ako nemaveji nehupfu. Ari zano raMwari kuti mwe murume arimire mwe murume chikafu. It's not God's idea. Murume wese ari panapa anofanira kunge achigadzira chikafu chake ega. Munoziva here kuti maguta munomu chinhu chinonyanya kurova ema-expenses kupfuura zvese chikafu? Ndochamukushandira ka mukuendera kubasa chii? Ene munoziva kuti vakadzi vakashaya chikafu mumba mabhinya. Mavegetables muri kumatenga mari. Komadomasi muri kutenga mari. Aya anonzi daily products. You buy those things every day. Upfu wacho hauna. Uri kutenga mushop. How much? Ka 10 kg. Mumba mako apa kune wana vanenge trolley so yetrend. Wauri kuita. Wanokambura chikafu chocho kwete zvekutamba baba. Kusvika every day when you come. Bread, how much is bread? Tarisa cost yaunoita every day on food. Mwari even taponeswa mune nemwe palapa anenge aine munda wake. Haisi pfungwa yaMwari kuti mugare muti mastenzi utu modira pavement. Hapana kana panesika garden kana chikafu you can't create. Hapana. But masavata tata fall into these traps. Endo zvatiri kuteera zvinogadzirwa nevahedheni topiwa. Tozi we've been given life. Pama paunogara apa pane unoroja futi. Hamuza kana chakaoma kuita roja. Roja riri pataiti. Hauna chako chaMwari da kutaura nogara chitaura vanhu. Karo izvo zvinhasi kana une nharo uri kusvika kutori nenyaya kwaLand Road. Izvo wabva kuno uchiti takomborerwa uri kusvika zvinzi muri kudiwa kwamama. Iwe nevana wako nemukadzi moenda makagara munogara muri 8 families pababa pane 1 chamber. Kwamama ndo kwamuri kudiwa magara amai ava wane murume wavo newana wavo 3. Iwe wapa newana wako mumwe atova form 4 mumwe ari kutanga form 1 nekamwe grade 6 makagara wapa. Ava vakagarawo pane mabhachirowo 2 ari apa ari kutsoma futi mwana wako musikana. Araurana pamba ipapo tereti 1 haina door yakaiswa jira kudayo. Nyaya yamadedzerwa ndeye kwamama hanzi pane munhu pakati penyu apa asiri kufurasha toilet.
ndonya yacho iyo. Pauta ausudza maoko, ufunga kuti uri kuchechi kusaba siku. Pamusoro dzikisai maoko, zvikutonzi pamabuda makuseni ndimasiya musina kufura chaimo. Roger. But hatina kumbovhurika. Vamwe vedu even pakawanikwa minda, pakanzi minda iri kupiwa vanhu. Takada upenyu huma-cities and we are suffering in these cities. And takagara pana message yekuti budai maguta tinayo, but hatidi tinoda upenyu hwohwo hwatiri kurarama. Kusvikira iko zvino most of us here we are gambling. Tiri kuita madhira anopesana nesalvation. Vanhu vakapfeka masuta vashoma vari kuenda kudenga. Madhiri ega ega ari kuitwa vanhu vane message yakanaka inovaendesa panzvimbo chaiyo. Chimwe chandoda kuti muzive varume kana tauya muchechi, harisi zano raMwari kuti vakadzi vadzidzise varume vhangeri. Hamuudzwe zvinhu izvi newakafunda, havadi kuzvitaura. Harisi zano raMwari kuti kana maiya muchechi popiwa mukadzi leseni wokudzidzisai, makagara muchidzidziswa nemukadzi achikupai mapoints. Kana makadedza mukadzi amene kwaakabvawo ari kuya kuzokudzidzisai nekukuparidzirai. Harisi zano raMwari kuti mumba mako mukadzi wako ndiye anokokwa kupurogiramu, iwe usingakokwe. Pano varume pano vano vakadzi vanokokwa yaakokwe ba. Harisi zano raMwari, hapana patinoona izvo. But mafeminist akauya nepfungwa yekuti kudzvinyirira vanhu, wakadzi wadzvinyirirwa, watorerwa maright. But iwo paunoparidza vhangeri pano varume vaiswa pfungwa dzechikadzi vari pakati pedavo. Wanomira nevakadzi tinowana maonline, varume vari kumhanya nemagrupu, masocial groups evakadzi, vachitipa vakadzi marights. You are going to see kuti kana tikasagamuchira pfungwa yekuti varume ndivanofanira kuramba vari pamusoro, tichapara. Because vakadzi vari kumhanya vachienda mberi. But Bhaibheri haridzidzise kudaro pana varume wedu vari weak. Imboverenga mavhesi ishuwa here, ngatitange tinzwe vhesi ya 8. Because Mwari ngachiti hamuna mboverenga saka zvamukutaura hazvipo ba. Verenga. Jehovha Mwari akasima munda muEdheni. Mwari akasima munda muEdheni. Inonzi tikudzidza inonzi principle of first mention. Yanoda kushandisa kuti pashaya anoita naro. Taenda pakutanga. Saka Mwari akasima munda muEdheni. Right? Kumabvazuva akaisapo Mwari ndobva aisa munhu angaoma mumunda. Saka munhu akatorwa akaiswa mumunda. Ndo basa rako. Unofanira kuva nemunda wako. Imbotaridza ari pedyo newe woti munda wako uri kupi? Unogara sei maguta muno kusina munda? Madzibaba ako anga akangwara, but vanga vasina kuzowana extra knowledge. Saka uchiona madzibaba ako vaibva kuruzevha vove washanda muno weekend, vaikwira bhazi kudzokera kumusha pamunda. Mukadzi wacho aisara ari ipapo nevana, ari mai vemusha. Why are there many divorces now? It's because murume makuseni anobuda achiendawo kunoswera nemumwe murume ane vision yake, iye haana vision. Kweta mukadzi wako anobuda achinoswera ari pavision yemumwe murume asiri murume wake. Vana vanosara nemusikana webasa akawanikwa paWhatsApp. Tiri kutsvaga musikana webasa, zvonzi pane mumwe wekubudiriro odziye ngawe. Musikana we anoona pornography, wana wako akagara nemamovie egay, anenge achiona kamwana kako kara wachioneswa nasisi. Hanzi mai vari kubasa, mai vari kuswera vanemwe murume ari kuvapfimba, iwe uri kuswera nawo wakadzi vari ikoko vari kukutemta vachiti hanzi handsome man chichi uri gentleman. Already this is a broken family. Saka Mwari paakasika Adam naEvha akavapa clear instruction, kana muri mugarden muno musaparadzana. Pane murume ndo pane mukadzi. Vakadzi havana kusikirwa kuita mabasa, vakadzi vakasikirwa kuchengeta misha nekuzvara vana. Vana baba wenyu vanga vakangwara, ndosaka vakachembedzana. Iwo wanzwa nekutarisa foni izvo, tori foni yako jana kutaura newe uri stoka ndo mararamiro ako iwo. Imbondipawo unge usida kutarisa toni uri stoka because hautrust kwaanoswera. Ende unongofunga kuti achatipandukira. Varume wedu Adhamu akapiwa munda akanzi daivhi mune muri mese imo mumunda menyu munoshanda mese. Ende hapana patinoona Mwari achitaura naEvhi. Mwari anotaura naAdhamu, Adhamu ndiye anozoudza Evhi. Saka why Evhi iko zvino akuya achitaura naAdhamu achimuudzira? Ndo hondo yatinayo. Saka tine hondo iko zvino. Ende anotaza musocial media zviri kuitika, tine vakadzi vari kupanduka. Even muchechi muno varume vanenge varipo vakapusa vakavhara vari kugeza vachidayo. Saka ndo hondo yatinayo. First principle, murume wese anofanira kuva nemunda wake. Unofanira kutowana munda, usatibvunza kuti kupi, unofanira kuutsvaga. Ndo chekutanga iyo. Apina munda Mwari akatiita sei? Jehovha Mwari akatora munhu akamuisa munda weEdheni kuti aurime nokuuchenesa. Munda wacho kana waitwa tinorima
asati atombone mukadzi nekuchengeta. Ndo zvatofana kudzidzisa mayouth aya. Hakuna munhu anoroora asati awana munda wake, asati agona kuchengeta. But you know, maprinciples aya anoraswa. Wapfana watoziwe. And you know now, we've killed these young people. Because even wapfana wese vanotengesa airtime mastreets, hapana kana wana wenyu wanoita izvozvo. Wapfana vanoda kuswera wata zvechigentleman, vanoswera vakagara wachibaya remote achiona DS yakajiswa ne$30 imbudzi pamwedzi inotambiswa kuDS. Ende vanhu wese vari kubuda muTV imomo wese vari kubhadharwa. Iwe bedzi uri kuona ndiwo mahara uri ipapo uri kudai. Swera uchiona vanhu vari kubhadharwa. Iwona ana keshi. Saka tine wana vanoda TV kupfuura mabasa. Wapfana they are weak, they can't do even kushanda nemaoko che. Value yedu masaizi. Because baba wake havana kuziva zvidi. Even vamwe vakaona maopportunities ekushanda mabasa vachitambira mari iri beta, havana kuziva value yemunda. And ndakutaura, if we are not going kumuka pahope pazvinhu izvi, mai manje tichatambura mumaguta muno. I think COVID yakazokupai warning. Mwari akatenda kuti muone kana chechi chanetsa kupinda inenge yaindhodha yazionera. Vakanga vaine minda pakauya crisis mumaguta vakatiza vakanopinda chechi vari kumareserve. Iko zvino kana tichitaura vhangeri takadaiwo value yemunda wacho hamuioni. Saka ndakutaurirai, as long as usina munda wako, you are going to suffer. Because even muriwo uri kutenga vegetable, ena unotarisa zvavari kutenga zvino izvi, machemicals avari kudira, mavegetable amuri kutenga everyday muchiradzi ndiri kuchiva veg. Ena unotarisa ndisaka uri kuona riri kuomarara shizha racho ri. Kune vanotarisa test, ena unoridya unzwe kakuvavira kwaringe chita. Rakazara mishonga, riri kudirwa fertilizer rikasire kugura. They are doing this. Havana basa newe. Mwari paipa munhu munda aitomutisa macrisis akawanda. Paanopinda mugreat controversy, unofana kuva nemunda wako, mavegetables ako, domasi rako raunorima wega, organic farming yako, munhu womurume uchisupply. Mukadzi wako akazviona kuti wakachenjera kupfuura ipapo, haaende kubasa. Iwo aukuona kuenda, anoswera ari mugadheni wana, wachidiridzira, wachitema, wachikanga, wachifuraya, uchifonerwa ndakuisa madomasi, ende madomasi enyu atsvuka, achimaneja zvinhu zvawabisira pamba. Saka vanhu vedu vakapira kuti mastands to one room. Hapana zvatiri kuita ba. And there's a lot of Ellen White anoti mukatanga kuona macities vanhu vakudedzwa vachiispiwa kuti mastands vapakugadzirwa poverty nenhamo. Because hakuna madaily basis, you can't meet them. Unopiwa $100 inoperera kuchikafu netransport, hauna chauinacho. Inonzi hand to mouth system yemacities. Even if asikwa, Mwari haana kutaura naye ba. Inooneka Bhaibheri. Bhaibheri roti munhu asikwa, mukadzi akabva pambabvu yemurume asikwa, Bhaibheri roti Mwari akatora mukadzi akamuisa kumurume. Murume ndiye akataura, Eve haana kutaura chinhu. Murume ndiye akati inyama yenyama yangu, pfupa repfupa rangu, achanzi mukadzi. Murume ndiye akataura, Eve haana kana chinhu waani chaakataura. Whole process is either runzwa Mwari achitaura kana kuti runzwa Adamu achitaura. Hapana Eve paari kutaura. Murume ndiye ari responsible nekutaura. Saka Bhaibheri chiti zvinoita kugara pamusoro pemba, pakugara mumba nemukadzi anokakavara. Murume ndiye anotaura, mukadzi achiteerera. Iwo ndiwo unoti I love you, mukadzi oti love you too. Zvinova varume vazhinji ka ndiwo vanotozoudzwa ka I love you, oh love you too. Ndakakutaura ndisakati ane varume vakawanda vari kunzi wana baby, ivo vanava baby. Unonzi baby munhu womurume. Saka baba vari pedyo roti makaoma mukoma baby. Murume anonzi baby. Vakadzi vanotesta mvura. Saka tine varume vakawanda vasingagona kukondera vakadzi wapa kupfeka che. Mukadzi wakanopfeka sepfambi pachechi, tichiona nezvinhu zvako mitsetse yese tichiona kuti ndipo dzinopindapo ne dzopindapo ne. Wamwe mhombwe dzechitoimachina dzirimo dzitorowawo pamukadzi wako mukoma. Uri wiki ka, haugona kumukontrola, haugona kumuudza kuti pfeka zvakanaka. Uri kuendepi wakadai? Buda mukadzi wako achikanira kusvika pachechi. Varume vachiti wakomana wana munhu wakomanaka, wakomana wana ari kudyarira ivha mukomana wacho. Mukadzi wako iwe usina kukwana. Saka tawadzinga bana. Izvi mama kuti amo program, makuisa wakadzi paprogramu yamo. Tarisa baba vari pedyo roti ande kudzungaira kwacho kwakaoma. Wana mai wakuzara paprogramu. No, manya kwacho kwatiri kutaura ngavabve waende. Vari kudei mana? Program yana baba wauyo imomo juu. Hadzi nemumwe ndofunga pana namai watumwa nawana baba kuti endai munotinzwirawo mozotudza. Aiyo wakapusa iwo. Wakapusa iwo. Araba. Ndo chimiro chedu chatanacho. Vanosununguka sei? Hapana anowapa instruction. No one is instructing them.
tiendai apa. Ndo masikirwo vakaitwa, they must be given instructions. Ndo masikirwo evakadzi yayo. Mukangobvisa izvo mauraya nyika. That's why mudream yaJoseph, terera. Joseph anoudza baba wake kuti ndaona zuva, mwedzi nenyeredzi zvichiwira pamberi pangu. Aiti zuva baba wake, mwedzi mai wake, nyeredzi wakoba wake waya. Kuroti baba ndo zuva, mai mwedzi. Chiedza chiri pamwedzi chinobva kuzuva, chiedza chiri panyeredzi chinobva kuzuva. Ukangoona bedzi, tinoudzwa nezvinhu zvatinoona maphenomena. Ukaona mwedzi wakuenda kune zuva, ukataka kufamba uchienda kuzuva, what we see, tinoona process inonzi eclipse. Chii chinonzi eclipse? Eclipse in darkness irima. Kuroti tikaona vakadzi mwedzi vakuda kuasuma mapositions evarume, the next thing we see, tinofanira kuona rima panyika. Why there is too much darkness? It's because vakadzi vakuda kuita varume. Iwewe wakatadza kugadzira mhuri, vana vako ndosaka vachitinetsa. Now generation yese yamuri kuti ama 2000 yakagadzirwa newe, ndosaka tiri kukohwa zvinhu zvamakadyara. Iwewe mhanya kuenda kuchikoro 8 kilometers uchidzidza discipline kumusha, because kumhanya kwa 8 kilometers idiscipline. Wakamirwa nembhomawo, saka waitomhanya ngediscipline iwe. Tsafu kubuda udayo, wosvika wakamirwa wonzi wanonoka futa apa wamhanya 8 kilometers worohwa, wonzi kumunda punishment, good move, wodzoka. Wasvika kumba mai wako namudhara wako wanga wasingatambi ba, waendeswa kugarden state inonodiridza usati obva wavharira mombe. Apo wamhanya dzimwe 8 kudzoka, wasvika hausati wadya, wonzi unozodya wadzoka zvandakutaurira, wonodiridza nemakeni, wapedza woenda wonovharira mombe, wozonzi chipai mukomana uyu sadza. Ndo zvaitwa. Ene nyika ineyi mafeminist akayakati iabuse, vana vari kuabuswa. Ene nimwaiti mweya wechiprofita wakati ita homeschooling, uone mwana wako pamba. There is too much poverty in cities that whatever you believe. Ishuwa here kuti principle mu New Testament inobuda kune vesi Timothy tinamati. Timothy okutanga chapter 2. Inzwa Paul verse ya 12. Ari kutsanangura zvini? Kusvika pa 14. Anoti chi? Asi handitendere mukadzi kuti adzidzise kana kuti ave nesimba pamusoro pomurume, kana kuti ave nesimba. As long as varume vari pachechi, mukadzi aamire pamberi pawo, anozviita tisipo. Haamira apa achida kutiudza. Mukadzi kana murume aripo iye aamire. Vakadzi vakasikwa vakatodai. Now, will you see izvozvo kana ukaenda kumareserve zviriko. Vakadzi nhasi principle inoshanda even muidedi. Mwari akaisa muvanhu. Mukasvika kumusha vakadzi havagare pabhenji kana varume varimo. Wega vanoti aregai tigare weba vanowaridza pasi. Kuratidza kuti wogara pasi varume vonzi endai pakakwirira. Varume vogara pacheya. Ini sekuru wangu ndaivaona every time tiri kumusha vaiva necheya yavo. Kana vako akagara, vanambuya vanenge vagara pese apa nevana vanogara wakatiridza wari pasi. Sekuru bedzi nesu taigara pasi. Ndiwo wanga wari murume muhombe waigara pacheya. Wanga usagari pacheya sekuru waripo, wanga ine tsvipo waikugongora naye kuti gara pasi iwe. Kuexercise authority. Paul ndo zvaari kungotaura. But mafeminist anoti vhesi haiite muri kudzinyirira vakadzi. Paul ari kutaura Bible rinoti all scriptures are given by inspiration. Rugwaro rwose rwakafuridzirwa naMwari. Pana wanzi atarisai kuti Paul ainyorerane. Aiwa, zvakafemerwa. Zvakafemerwa ndezvedu. Tinotozviziva kuti muculture yedu vakadzi havataure kana varume varipo. Vanotopiwa mukana kuti kune zvamuda kubvunza here kana kuwedzera. Nesu vana baba ndozviri kutaura naPaul. Mukadzi haangave nesimba pamusoro pemurume. Mukadzi haangaite elder pachechi kana pastor padistrict varume varipo. Kutorasika is divergent. Asi varipo varume mafeministi ipapo. Paul ari kutaura pala, uverenga. Asi ngaanyarare. Mukadzi ngaanyarare. Uverenga. Nokuti Adhamu akatanga kuumbwa. Abva aenda kuprinciple of estimation. Pakutanga Adhamu ndiye akatangwa. Ivhi ndobva azoteera. Saka haangamhanye pamberi. Anotomira Ivhi atungamiri. Verenga. Adhamu asiri akanyengerwa. Mukadzi ndiye akanyengerwa. Saka ari kuti be careful. Zviri nyore kuti chechi irasike kana mukadzi akutungamira. Asi uchaponeswa nokubereka vanhu. Mukadzi anoponeswa nokubereka chii? Ndobasa rake iroro. Wadhara wecho wanga wasikatambi waizvarisa waya. Makazvara muri wakadi. Mazito wakadzi dziri kuvaza kuti akazvara hwari kana kuti pfu wana. Washaite. Aurada kubasa ka? Ende mwana wacho hayamwiswi pa. Andasa acha yakuzone musikado webasa.
iye ari bhizi kutsvaka basa, ana bhosi. Wakadzi hauna kusikwa kuita zvamuri kuwaitisa izvi, kuwaitisa kumabasa muchidii. Mukadzi wako anofanira kunge ainzi mai vemusha, achichengeta musha. Iwe uri nyope, iwe haudi kufunga. Saka usingaiti evhangeri. Ngatisangane pakati, hanzi I bring something on the table, you bring something on the table. Zvakaitika upi izvo? Hapana bring something on the table. Ibasa rako kuprovide mukadzi. Ari pamba achidya, achiswera achiona vana vako zvavanoona paTV, ndiye anoona achimaneja wana, achivaisa pfungwa dzako. Ndoti wana wangu waziye mavhesi shamwa, mangwana wadzise nda kuzoona vakudzoka manheru oti wana tanaka vakuziye mavhesi. Imboitira dhedhe wauya kuti unosvika pamana 6 wakupi pakaipa traffic fanobika sadza watomuriro uri kubikira mukadzi. Hatazamurubare wechiroti wakadzukaira chakwari yangu. Hanzi mai wachiri kubasa wakabirwa wane mushikashika wakadzvinyirwa nemamafia mushikashika imo wakabatwa pane chiri kutesa roko chiti pane pere chamana chichiguma chibata muzvidya zvemukadzi zvakatsukira. Hawatambi hausataona mavhidhiyo anobudaka nemabhazi aya nguva yemazupu kune wakomana vanongomira kumashure kumukadzi wako achidai wachiguma zvavo achitonzwa ari baba munda womurume. Tazare pejere kuti nhasi uri pataiti mani. Haupabude. Inharo bedzi dzawina zve. Chaparara. Unoda urombo. Because dai wanga uchiteera principle yaMwari, Mwari airopafadza mabasa amaoko ako. Manje uri kurarama uchipesana nepfungwa dzaMwari. How can you be blessed? Ungada uchinamata makisenike. Hakuna futi mukadzi anonamata murume ari mumba. Tauya baba. Hakuna zvekuranzikana mukadzi anzi imbopai devotion. Hanzi ndakapaone zuro imbopaona zaewa. Ndionoparidzira mhuri yako nekuinamatira. Uchibata wana wako musoro. Mwari akuropafadza iwe. Mwari akuchengete mukadzi wangu. Mumunamata une kuchitomuruwa. Mwari muine mukadzi uyu atendeke chihure chawanda mazoro uchinamata. Maya chataka kunamatira andinomuti namata. Mwari muve nemurume anongomisa ndebvu but hapana nezvemurume haana chakarunza. Unosvinura munamata mukuti chii? Namatira mhuri yako. Ndiono namatira mhuri, ndiono ipinza chechi pamba. Ndivo avarare vasina kuparidzirwa newe. Enda hakuna mwe murume anonamatira mukadzi wako uripo. Kuna varume vakadzungaira akapana. Unoona kumakembi kwatiri kuendawo muna August. Wakadzi vanenge vakazara kumapasta kwe. Wachida kunamatirwa. Iwe nekuenda kuchachati. Hanzi amai vari kumbonamatirwa napasta. Iwe ndiwe pasta wemukadzi wako. Hakuna zvokuti iwe wakararama nheru mukadzi wako unzwa mudumbu na12 obata foni pasta ndinamatirewo ndiri kunzwa mudumbu iwe wakararama. Anofanira kumutsa iwe kuti ndinamatirewo mudumbu wangu muri kurwadza kozoti mukadzi wako anenge achinamatwa napasta achinamatwa napasta. Iwe hauzivi kuti ndiwe muprista wokutanga mumba umu. Anofanira kutenda minamato yako kupfuura minamato yangu kuti murume uyo akanamata zvinhu zvinoitika. Manje unoremedza maelders, kuremedza maelders nemukadzi wako iwe. Iwe ndiwe unofanira kuzoti mai mwanaka tarowa minamato mana I think rega timbofonera Marufu muvhangeri tachimbonamata nemhuri kuno tine prayer request yedu mutinamatiro. Iwe murume uri kutaura kuti mukadzi wako ndiye anenge achitotifonera toti ko baba vari kupi haiwa pane zvavari kuita imi ngondinamatira bedzi. Kusvikira vamwe vakadzi vanotanga kuedzana nevafundisa. Wafundisi vari wiki vanotanga kupfimba nevaiudas vari wiki. Saka mumwe muchinda akanditaura akati Marufu kwanetsa kuno chii. Zvikanzi pane muchinda akanga mukadzi atanga kuenda kubasa manje adzoka baba achidya because akutambira. Ndiko zvinoitika nozoti kana wakatanga kuenda kubasa kana akanaka tumashefu tiri kubasa tisina kudzikiswa toya totanga kuchiva saka anotanga kupromotwa ndokuindaswa kwacho achisvika panzvimbo iri nanhau dzakufamba nabhosi. Mazuva ano kumabasa kune nyaya yetumatripi. Mukadzi anenge achiita kuti hanzi atipo for 7 days kune workshop kuKariba 7 days. Ndakaitaura murume akadikitira pane imwe chechiso agara ngozi mukadzi wacho anga atori kuworkshop. Hanzi kune workshop ye7 days kuKariba. Now kune vapana vari kusimudza simbi izvozvi majimu endaona neVictor's kuna vapana vasina zvavanoita vanongomuka every day simudza simbi. Wakaudza kuti kune workshop kuKariba wakwira waenda kune maswimming pool nechichi ndo basa ravo iroro. Wakadzi wese wauya wasina varume saka ndo vanenge vachisvimisa wakadzi iwavo. Halo mama muri sei pane pool iri pana vachichi zvine mavhesi zvine mhasuru nemapex ende tarisaone iwewo hauna kana mhasuru kana chii.
chichichi apara ale mhasuru asimuke kamara katumuone asi mhasuru ifetiya wena we wapana wanosimudza simu tarisa murume ari mujeroti waparara chamara uri kukamurirwa wambara wakabuza auya uchechi unyeperwa. Chengeta mhuri yako wapara kuita izvo kipa vanobata aita vatambi vafana vanosiraisa vane mashoko avatambi vakadzi vanoti vakerida weiti mashoko vakangonzwa varume vanoona vakadzi vanonzwa hava akudikitira vacho kuti wakaitiswa nenyika ine gara nemukadzi wako ufambe naye pauri ndo pane mhuri yako zvaonda izvo ndo pane mhuri yako. Saka nyika ineyi yaparara because wakadzi vaindiswa pakasikafanira kuti tine varume vari wiki tevarume vari wiki even muchechi muno maprinciples haashandi hazvibatsire vana baba. Bhaibheri rinoti vakadzi vazvise pasi pevarume munokuti murume ndiye musoro wemukadzi sakristu ndiye musoro wekereke. Kristu ndiye ari kudhiraivha obva ati idai vakadzi venyu pari important baba because mhombwe dzazara futi pana varume vasina kutendeka pakati peda. Bhaibheri rinoti imwa patsime rako chairo rinoramba futi kuti matsime ako haagona kufamba munzira dzemuguta achikamburwa nomwono because tsime rako rikatanga kumwiwa nevanhu vemuguta richamwiwa nembwa dzine rebhisi iwe unopinda parebhisi idzodzo. Imwe patsime rako chairo. Bhaibheri rinoti mukadzi wokumwe igomba rakadzika anopinda kwaari anozvitorera rufu. Unomira mutachiraini iwo uchigecha iwe mahure unogecha mahure iwewe wona kuvhura soko rutoti iwewe tatari pejoro kuti mira ugecha mahure iwe uchipisa tomota tudiki kuti uchimira mutachilaini uchisuka kumba uchi ndakaneta usingamwe uchikecha mahure uri pana kuti mwari akabuza ere unomo chiko chawakaita iwe hauna discipline munhu womurume in advertisement anofanira kunge aine discipline to the highest core. Saka Paul achiti handimhanye semunhu asingazivi handiriwe semunhu anoramba mhembe. One thing I do, I discipline my body. Haudi munhu anokudzidzisa izvozvo. Discipline mukoma ndoko yako yekutanga, protocol yako yekutanga. You must be disciplined. Vakawanda vera mwari hatiropafadze nezvakawanda because discipline hatina. Hapana discipline washoma wanopractice zvinhu izvi kungopiwa mota bedzi munhu akupinda mana 10 mhuri yako tomusuwa atone pfambi. Ende kune vakadzi vakagadzirwa naSatani kubata basa iroro wokuti ukangono mukambura kawanepedza udzoke kumba. Ende kana ukatanga gemu rekupinda vamwe vakadzi wasungwa atokumona because anokuisira message even uri mumba anabasa nazvo. Hai uri sei? Hai best friend yangu zvinhu zvako zviri kukusuwa. Mukadzi wako aripo kana kuti kubhipa ndiani ari kubhipa wasungwa watova mujeri wega wokuwanisa foni wokuita sei wokuviga uri kuzviisire muzvinhu zvakadai. Shuwa kuparadza mhuri yako yauri kuumba nevakadzi vemurodhi vanokamburwa nemunhu wese. An Adventist man must be principle. Munofanira kusiya upomwe makomrades. Siya upomwe. Vamwe venyapa havana kutendeka baba. Pfeka masutu. Havana. They are not faithful to their families. Havana kana. Dai mukadzi wako anga adedzwa pana. Tataura nezvako iwe. Aipedza nyaya yacho akutobudisa musodza. Vamwe venyu futi muri abusive. Kana Bhaibheri richiti wamusoro, arire kuti abusive. Ndiri musoro pana ndiri achisika musoro. Ndokuruwa achiruwa mapama. Mukadzi arowe. Isaine kuratidza kuti wakundikana. Wakushandisa zvibhakera. Tazaone urorowa mukadzi wakuvhura zisoka kudai. Uri kukundikana mukoma. Ukatungamira mhuri mukadzi hanzi zvise pasi. Let us take our positions. Iwo automatically vanozvisa pasi. Varume vakangwara vanoroka mhuri dzavo zvakanaka havana kumboita hondo nemadzimai avo.
Mukadzi anongoona kuti baba wepano zvinhu zvese zvinofamba. Manje iwe wakatsomwa nezvikwereti. Usipo vanhu vanongachinoka. Tura mari yedu. Kana adzoka anenge akuda kuti tiri kuda haachadi kuisa pasi, ari kuti uri kuti kwadzisa newana. Iwewe wakurowa manje. Mari chinoona kupi pa chandinetsa mandiwo. Wadi kunoshandawo. Saka mukadzi anoti ndikanditanga kuita ma-side projects ndibatsire baba wari kuti kwadzisa nezvikwereti. Une zvikwereti zvakawanda iwe. Tasaone kuvhura soko warikuita. Wakakwereta stereki. Christian Unity yakakwereta. Yanga yatakurwa musuno. Mukadzi akazochema akaibata. Fane kubereka nemwedzi wapera. Iri akutoenda mwedzi uno uchitopera. Iwe uri pana. Zvikwereti zvakakuwandira wapusa manje izvo. Urungokwereta. NeTV yacho yakakweretwa. Pana chawina cho. One way do they are poor. They've been given a culture. Ilikuwa ngoma cities munomu. Ni wana wasina kururama vari kuitira zvinhu izvi. Isu tine mavhesi, tine zvinhu zvese. Tiri kutora tsika yenyika kuiisa pakati pedu. So you wonder why we are not powerful. Even in society. Kana ukaitika zvinhu hapana anotikonza uta. Because hatipo for solutions. We can't give anything. Mvura yedu ngogadzirwa ine tsvina yedu yati ngomwa mudzimba dzedu. Hapana ma-solutions are clear. Atiri kupa to this dying world. Tiri kutaura kuti Jesu ari kuuya, but we are not there. Tasa kuwanda kwatakaita. The world is perishing. Newana wedu ndo wakanganisa chechi. Vanhu vakagara pana, mwana wako ndiye anobuda akashama futi. Akapfeka sepfambi. Iyo vhesi chiti usaisa mwana wako waIsraeri pakati paIsraeri. Akapfeka sechife kuti nyika ipate, nyika izare nezvakaipa. Mwana wako ndiye anotipatisa. Wakupomera maElders. Ari kuona mwana wako. Unodi kugadzira musha wako. Mukadzi wako. Unodi kugadzira nyaya yemukadzi wako. Kuti adzika mumachechi, mukadzi wako haakondoleke ba. Akataka kubhabhauka pachechi, panonetsa. Even iwo kasumudza roko anopedza kusuma kuti imi nyarare pasi hapana zamataura garai pasimi. Ndiye akoribita. Mukadaro makutokonfyuza vanhu. Drama richitoonekwa pachinyi. Zveuri unotovhunduka kusumudza roko utaka wati watarisa kuti ndotaura here. Watarisa kuti uda kuti chii. Hakutrusted. You are weak. Saka tofana kunamata comrades. We can't be here kuti tingoita zvinhu zvisingatiise at a better positions in our family. Ndo zvikudiwa naJesu. Let us take positions. Let us go and occupy. Take positions. Starting in your house. Jesu ngaaonekwe. Mukadzi wako ngaapupure kuti uri munhu waMwari. Kuti baba ava, even prophecy kuchechi isadzidziswe, kwedu kumba bhuku raDhanieri zvakazaro, tinoridzidziswa nababa ava. Ndo vanoriparidza baba. Hapana, tiri kugadzira zviprofita, tiri kudzidziswa nababa ava. Iwewe ndio unofanira pamhuri yako present truth. Unofanira kuti wanewe. You are in charge. Haufanira kutiza mhuri yako siyana nechifambi. Mhanya nemhuri yako. That's very important. Because kwataka kuenda ku even mufundisi, evangelist, elder, haachatrustike ba. Anokwana na wafundisi wako madhiri ka. Wafundisi wako na madhiri, uri kuiteko kuno. Arudza kwa gold. Hapana achafudza munhu. Wakambomona mufundisi kumba kwako iwo. Akayozeiti. Anenge achingoda mari yetithe. Ndoto mufundisi mazwana. Tithe makapisa tithe, tithe makapisa tithe. Ndoto mari. Boza ari kuchikafu chake ka. Saka ndisira chi. Haubvunze nhengo dzacho. Habatike mufundisi. Evangelist hapo. Ari kumadhiri. Iwewe hapana achakuchengetera mhuri yako mazuva ekupedzisira anaya. Iwewe ndiwe uchachengeta mhuri yako. Usambonyeperwe. Usambonyeperwe. Hapana wokutrusta iko zvino. Vanhu vakuda mari. Vakuita. Ndo zvakazi napo mazuva ekupedzisira vanhu vachiita. Vachange vakuda mari vachizvida. Ndokwatasvika. Hapana ari kutifudza. Kana iye kuti haafambire nenguva. Kana kukuta madhira chero. Hapana. Hapana. Kana iye kuti hatoronga kana amolida inyaya yemadhina nemaouting. Zvamanzi musari muchiita naJesu izvozvo. Saka kuenda kuZambezi Valley. Ndozvamanzi muite izvo naJesu izvozvo. Haana kuti sara muchiita madisciples.
iko zviri munhu akapinda muchechi munhu akatendeuka. Can he be a disciple of Jesus? Nechimiro chatana nacho ichi tangoona nemadhiri nepolitics. Saka tiri kuda varume vanomira muprinciple yaJesu nezvinotaura shoko raMwari, vasingatsaudze, vachiteera Mwari. Ivavo ndo vacharopafadzwa, ndo vachapiwa umambo hunouya. Saka unamata nemurume anoti Mwari ngaandibatsire, I want to stand as a man. Ndaumira semurume. Mwari aropafadze zvandobata. I want to be a good provider. Mamangu, Mwari ngaandivhurire makumburu rake. I want to stand as a man. Izi kutaura nyaya yecountry living. Tibudai maguta, munoenda kupi? Bozi country kwacho kunzi endai. Kune zvinoda kuitwa iko, kuda kuvakwa, kuda kudevelop, kuda bhoho, kuda mvura, kuda masola, kuti kugarike nemhuri, kuda kuiswa gejo, kuda kuiswa tractor. Tiri kunonoka. Nyika Mwari akavhura. Iwe uri kuti ikonomi. Ndatitaura naMwari. Uratidza kuti Mwari makataura kuti tofanira kuenda kunze kweguta. Ndiropafadzei. Ndiwane. Mwari anokuratidza pagungwa kana Pita vakati hova hamuna. Jesu akada kutora bhoti akati handei kuGaririi. Akati imomo dzirimo hove. Ndina ndisipo. Problem haisi Zimbabwe. Problem ibhoti yako. Haina Jesu anoziva kune hove. Iwe uri kufunga kuti kuchinja gungwa kuenda kuBotswana ndokuti zvinake. Taka kuvafonera vakaenda kuSouth Africa izvo. Vakutochema kuti tida kudzoka kumba. Uri kufunga kuti kuUK no. Inyaya yebhoti. Maneti akakandwa Jesu achipo. Abate. Ndosaka asiri kuti Jesu ndiye anoziva kune hove dzako muno muZimbabwe. Kundokuvhurira pako upinde. Utore dzako hove. Utaka kudevelopa. Uda kumboitei. Kana wapiwa mari yacho. Uda kuitei. Hove sina Jesu. Iwewe ita ukama naye. Anokupa zvakakuringana, zvinokwana. Hatiropafadzwa zvakafanana. Hatisi tese tikapiwa naMwari chati Mwari ngaakudzwe. Bvunza vane kafiti kadiki nevane hombe vese vari kufara. Bvunza vane misha kubhowera nyara vese vari kufara. Kana Mwari akakupa zvanaka. Pane here murume ari kuti Mwari ngaandirangarirwawo. Pamazuva ekupedzisira ndoda kumira semurume. Even pachechi pandinopinda kumira semurume. Mumba mangu kumira semurume. Pandinoswera ndiri pazvinhu zvangu yemurume wandiri kutaura. Even weSabata anotaura pamutemo. Asi murume anoshandisira mumwe murume. Because iye ari kudzi ane varanda vake, varandakadzi vake, zvipfuyo zvake. Ane vaenzi mumba make. Asi muranda womunhu. Asi vazhinji kuti tiri varanda pana. Ndosaka nyaya yeNational Sunday Law yamuri kutaura muchakwara vazhinji pana. Because munoshandira vanhu. Unomira sei maevents aya? Iwe uri muranda womumwe munhu. By now unofanira kunge wane varanda wako. Iwewe Mwari anoti handikuite muswe ndichakuita musoro. Zviri mavhesi. Uri kuzviramba sei? Uite varanda vako. Vanoti mwedzi wapera vanouya kwauri. Wapa mugoyo yavo wenda. Wakavazorodza nhasi Sabata, wakatozorora nekuda kwako. Panotaura nyaya yeNational Sunday Law haipinde mauri because iri kuuya kuvanhu varanda, madonkeys. Vachabatwa neNational Sunday Law. Wasina chavainacho. Vachakumbwa nayo. Ende vakawanda vedu maguta munomu tiri varanda. Wamwana. Kwatinomukira every day. Ndiwo vanodecide kuti tinotambira iwo natitambire. Vakati hakuna mari hauna chaunodya iwe. Unodzoka pamba wakauna kudai. Mukadzi otozoya ndeyake. Akutokudza kana mukadzi akutambira ndiye anotaura kwamunogara. Uchida usingade. Ukaramba anouya nerori racho oloda. Otiteera. Mumwe ndakatozomuteera akuteera mukadzi akati dzoka. Ukangodaro wakuwara. Bhozo kanonoka kusvika pamba anenge akuti iwewe pamba pangu pana pakunonoka kusvika. Ndiwe wakaitsvaga imba ine. Ndiye akutonga. Ari kukudirecta. Saka tinofanira kuropafadzwa sevarume. We must have our own things in our homes, our territories. Ndo varume vatinofanira kunamatira iwawo. Iwe usatarise zvakawanda zvandisina kukunongedzera. Ndatinofanira kuwa nenzvimbo yako nezvinhu zvako zvinokuringana nemhuri yako. Uchisara Mwari garikudzwe. Kwete wauri kuratidzwa naSatani awo. Wauri kuti ndozvandinofanira kunge ndiri. No.
iwewe God must bless you mazwe kupedzerana akupe simba. Ndozvinofana kuitwa kuchechizo. Tobuda tane maropafadza aMwari vari mberi varuma kuti Mwari ngandibatsira vasimuke tinamate nawo izvozvi. God bless you, Mwari.